England. This is straight. Ndinokuzivisai ndichikusimbisai kumativi manyanyika ose kuti chirongwa chanhasi ndichange ndirikuzokurukura namukoma Albert Gatsi vanotungamirira chikwata cheorchestra mambo azvo vari based paZimbabwe. Saka ndomafambira takuita zvinhu zvese zvinongotanga zvakasiyana siyana. Wangu wakazodedzera kuti ukaona panopfumbuka chiudzi zvinoreva kuti pasi pacho pane moto. Saka tinoda kuti tinyanye kuzivana nevaimbi veZimbabwe tichikuzivisai dzavari kubura dziri kupisa muchibva mavanzwa vachitaura nemilive live and clear. Saka mukati mezuva ranhasi ndakumbodzisa mushina uri kufaya kuseruku kuti ndione kuti pandirobatana namukoma Albert Gatsi zvinenge zvakati chechetere. Ndisati ndatanga kutaura namukoma Obeti, rega indipinde nemipauba mukufamba munashe pandirikutora kamba kanonzi binzi chete. Hanzi naiwe simbi yakona kuzoyeva minde yevamwe kauya tikuudze isusu kurudza kuti unoda mufudze wakaita seiko kuti urimewo zvinoita vamwe. Thank you.
We'll be right back.
Chino waita muri Zimbabwe kwese kwese kwamuri kutibata ndiri kuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi neni wenyu Mafaro Dizola Dizola Dizet Studios mukoma Albert Gatsi ni Orchestra Mavambo azvo ndo vatinawo nhasi pachirongwa huchi pasina nyuchi ndiri kukuzivisai kuti apo nepapapo kana tichinge tasangana newaimbi watinenge takwanisa kubata live tinenge chivaunza pachirongwa rega ndichingamidze mukoma Albert Gatsi. Mukoma Albert, magadi zenyu, dino kuchingamidze pachirongwa huchi pasina nyuchi, neni wenyu Mafaro. Mafaro zvangu mukoma Mafaro, kwakadiko kuchando ikoko. Kuchando kuri right mufunge zenyu, ameno kaimi murikuzvigona seiko panyika yeri kuvhute nyika yedu Zimbabwe. Zviri sei mukoma, ndizive mukoma tinoda kuti tibva tapinda pamberi nechirongwa, tinzwe kuti anomonzi Albert Gatsi ndiani, makabarwa kupi, makakurira kupi, kana mukada kutipa nhoroondo kuti chikoro makapinda kupi uyeze mazuva ano muri kupi. Albert Gatsi munhu akabarwa mugore ra 1988 murume akabarwa mugore ra 1988 ndakakurira kumusha kuMount Darwin munzi Mbandiba Village. Ndakadzidza primary level yangu pachikoro chinonzi Mbandiba Village. Ndakazouya muHarare ndakuita secondary level yangu kubva form 1 kusvika form 4 pachikoro chedziva resekwa high 2. Ndabva ipapo zvomhanzi ndakangotanga ndiri kuchikoro iko. Ndinotenda sikuru mukoma Albert nerondedzero kutipa kwamakabva kwamakatangira nekusvika pamawe. Vari kutibata pachirongwa hamuna kumborasika huchi wega wega kundirumisana nenyuchi yegonera. Kuti umore huchi unoda kutombotanga warumwa nenyuchi dzacho. Regai kati murovera vatereri kambo kanonzi zvinanara nemagitare kubva pasema albamu. Vakomana imi mukoma Albert tisati tarova kambo ka chimundiudzai kuti manga muri kuda kuburitsa kuti koho hanzi don't try this at home pana zvinanara nemagitare. Ndibatisei mbichana tizivise vatereri vanzwe kuti makanga mafungei pakumboburisa kambo ikaka nealbum iro riri tobva tapinda makari kambo kacho. Mukoma wangu ndichatanga nekutsanangura zita resong zvinanara nemagitare zvinoreva izvo kuti mashiripiti nemagitare. Saka ndakaongorora album iri tichipapa panguva yemapractice yaya ndakanyatsozwa kuti magitare ari kubatwa apa imwe mhando isati yambobatwa nevamwe. Kuti mukateresa pane gitare rinorira zvichita seriri kuridza unonzi mupururu kana kupururudza. Saka ndaiyambira vamwe vanoda kuridzaridzawo vanoda kuzomboti vachibata batawo magitare kuti aiwaka don't try this at home boss ipin code yandatoisa iyoyi ndikasakupa password yacho haufa wakazvibata kuzviridza. Saka ndaivayambira kuti munokwara minwe zvigunwe izvi.
Mainzo wakala teleri nyaya yacho kuti mkoma Albert in Orchestra Mavambo azvo vane pin code manzi yavo anamuronda chinda anamuroma anza anamuronda tsimba naika muchenjere kuti munokwara zvigunwe nekuti gitare racho iro mucharinzwa zvenyu regati pinde pakambo uzinanara nemagitare mkoma Albert Gatsi ne Orchestra Mavambo azvo uzinanara nemagitare. Peter Simon and the Puman, Mamachinda, and Guayisi.